Right, Sukuru, as I was going up and down the streets of social media, I passed it through Instagram, and then I saw Fashion Java. He was in fact, he was having a live which he was inviting some young people kutivazo mjoina, wajipinda upa live, and I'm so glad because anga ichita chinchaganaka. Anga ichita chinchaganaka. Inini wazukuru anduwi nyepirai, inini munu kana akaita chani nga agonaka. Adinzoinge nchidayo, tinotongo tanga straight kuta apa wagona, apa waporo. So, apasho ni papa anga ichita chinchaganaka zisinga ite. Anga ichita zuzwakanaka zototi ndamsupport. Anything. Right in the way. Can you guys also subscribe to this channel? I kindly ask you to Mzugura Financial Mirror, subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell. Whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much to all those who are subscribed to this family channel. Thanks very much. Kuneva Norambaji supporter. Anything. Zvinoda kutendwa. Right, listen and listen to me good, Wazukuru. Pasezwa ndataura kuti ndadarika opashion anga achitaurawo nevechidiki. Ndafara nekuti anga ari neutral. Aratidzawo unchenjeri nehungwaro. Anga asingaratidze kuti side raari kuda nderipi. So pataurwa nyaya dzakawanda. Now ambotaurawo akati mudiwa. Mudiwa apostawo zvaapostawo akati guys inini ndakarasikirwa nehama dzangu nokuda kwepolitics. So inini zvepoli zvine chakuita nepolitics musazviposte papage pangu. Izvi zvabva zvapa hasha kumafans akawanda kana mafollowers ake akawanda vakatanga kumubhasha. Samuel saying you are a coward, Samuel saying apataurawo zvakawanda. Ndatozonochekawo ikoko ndikaona mudiwa atukwa zveshuwa, audzwa mashoko akawandisa nevanhu. Wewe undikati vanhu vane vanhu vakagumbuka ndochokwadi chaicho chaicho. Vanhu kana uri kudila nepublic sezvandokutoita nichitaura nyaya idzi ka zvinotoda kuti ushandise a little bit of wisdom. Because kana ukashaiwa wisdom unogona kuwira maoko evanhu vane hasha. Vanhu vane hasha vemuZimbabwe. Especially iye zvino nezviri kuitika nenzara, vanhu vane hasha. So mudiwa wangu ita munyama wekuti audziriwa ndozvandogona kungotaura. So fine. So umwe wazopinda wechidiki akati aiwa kati nevanhu vanengana japrisa ngavatimiriro isusu we support them. Patinenge tichi pavanoita music yavo, pavanobuditsa maalbum, tinovasupporta pamusic yavo, tinoitawo kuti vaone maviews akawanda. We support the japrisa. So why is it pa situation yakadai, pa mamiriro ezvinhu zvakadai, sei asiri kutaurawo something when we need him the most? Andisiri ndadaro munogona kungonocheka kwa Fashion Java live yaitiwa munozvionera mega. Vechidiki vari kubvunza kuti sei macelebrity Fashion abva azotaiwa iwo hausi kureva japrisa, uri kureva chi macelebrity? Anga shansa ake wisdom. Zvikanzi macelebrity achona why vasiri kuvawo vocal panyaya yemovement iyi yakatangwa kusouth Africa? Why? Ndozvanga zvichitaurawo vechidiki vazhinji, ndozvanga vachitaurawo kuti aiwa ma artist they should support us. Kwete kuti ivone kuti anenge akaguta zvinhu zvake zviri kufamba zvakanaka. Ko vanomusapotawo anombofungawo here pamusoro pavo? Ndevamwewo vanga vachidaro. And then vamwewo umwe abataura kuti aiwa noro imovement, because Fashion azobvunza zvikanzi saka movement iyi yakatangira papi? Umwe obataura zvikanzi yakatanga neanonzi Sophie Mukwena. Right, ndiye akatangawo nekuposta zvaakaposta. And then Buffalo Soldier achipindirawo achipostawo zvaakaposta nokunga nambozvitaurwa mashure.
zvichizomashukira zvakuendawo kune mamwe maartist emusouth africa. I think my South African artists, they were doing this to support their Zimbabwean counterparts, kana kuti vamwe vavo macolleagues avo hameno tanonzichiikana kuri kumusic maartist hameno vavanoshanda navo vanga vava kuvasupportawo. So ndozvataurwawo neumwe wechidiki ndikateererawo ndikati zvishuwo umwe wakarehwa nyaya yakatangira pana Hopewell Chingono, kuti pakabatwa Hopewell Chingono achisungwa ndopakatanga movement achiti movement started ichinzi Free Hopewell Chingono. Yobva yazosvika payakazonzi aiwa ngaichive Zimbabwe, hashtag Zimbabwe, Zimbabwean Lives Matter. Umwe wanga achitaura havachidiki wanga achitaura zvakadzama. So pano umwe wazobvunzwa naPassion zvikanzi orait, ko tikati ngatibvisei the current president, the current government, madhara vese varipo according to Passion ndomataurira aita zvikanzi madhara ese aripo tikamabvisa tikati ngavabve poiswa mumwe president, maybe obva for example zvikanzi toti orait Masiwa ngaachiuya achiita president kana kuti Winkidi ngaachiite president. Iwewe because wechidiki uyu anga achitaura achiti inini ndinorun kitchen mamai vangu ndine 30 years. Zvinhu zvandirwadzawo zvishuwa kuti munhu ane 30 years achiri kurara mukicheni anofanira achirara mubedroom nemukadzi ka manje kutorova kuti kana achirara mukicheni ari kutorara ega kana nezvikomana zvekupfana zvidoko. Zvandirwadza kanzi handitogonewo kana kushandisa ATM life yangu yese handisa ndakamboshandisa ATM. Chinova chinji chatondibatawo ndikatotiwo zveshuwa vechidiki vedu vazhinji hatisi kugona hatitozivi kuti zvinoshanda sei zvemaATM. Azobvunzwa zvikanzi orait tikabvisa tikati pana new president zvoreva here kuti iwewo haucharare mukicheni ende waakugona kushandisa ATM. Abva pa example zvikanzi patikapinda murod tikamacha tikaimba tikabvisa Mugabe, Robert Mugabe, anditi pane chachinja here kubvisa kwaitwa Mugabe nekuzengetaku pana new president? Mibvunzo yanga ichibvunzwa naPassion ichipindurwa sekupindurwa kwayanga ichiitwa. So inino ndomubvunzo uya ndangotoo ndingouyawo nayo nyaya yandangouya nayo kuti vazukuru movement tiri kuiona iyi yakanaka, iinitiative yakanaka, especially to better our lives. Tatambura vazukuru ndochokwadi, we need kuti life yedu ichiitewo zviri nani. Takudawo kutiwo tichidyawo zvatinoda, tichiraramawo zvatinoda. Vechidiki veduwo vachiendawo kumabhenki vazivawo kushandisa maATM. But strategy ke ndo inotiwo kudii? Ndamotiwo ndoyozobvunza kuti ngataurei kumacomments uko kuti muri kufungeiwo strategy iri kushandiswa bose togona kungoita hashtag Zimbabwean Lives Matter. But ngatichitsvagei strategy yekuti tiende mberi, anditi yekuti tinzwikwe. Izvi hazvina basa nezano, hazvina basa neMDC because hakusi kumba kwemunhu weMDC kuri kuwanikwa chikafu kana kuti pane petrol pump yevanhu vezano. Ndatonzwawo akodhingwo nekwandabva vati hazvinei nezano, hazvinei neMDC. This is not a political movement but this is a movement yeZimbabweans. So strategy ndeyekutiwo kudii kuitira kuti tinzwike. Ndochandangobvawo nacho kwaprofet Passion Jafa inisa sekuru. So I just want to say Passion wagona muzukuru zvaratidzawo kuti unotofungirawo vamwewo kutiwo kunyange wakogere uri kuchando kwauri but you think for the youth vari kunoukumba. Anditi thanks very much vazukuru for viewing, thanks very much for all your support. Let's comment, ngataurirane kumacomments kuti munozviona sei. Much love.